Greetings and welcome back to Peter's Passion. Zitando itwa Peter Mutarani. Welcome back. Kana the first time yako, please buy a subscribe button or buy a notification bell. Kuti pese pano posta video unopiwa notification. Saka naso dambo kudzaika maka funny story so. But before I do that, dambo kuradza kuti nasi tine vana belumbona chibage fresh and is warm. Anyway, so video nchira. So now we are doing just a vlog kadigi. Nimbo kudza nyaya. I know good. Amovenyu wakauya panapa. Washida ma stories. And I tell her. Ndakanzi na Shelton Trending ndiri a good storyteller. So yambo kudza yakamukanyaya so but now ndakuswitcha nyaya dzangu dzese dzandichakudza. Kokupedzisira kwacho ndozoisaka kudzidzisa mbichana. So ntendere kuti ndimboita seizvozvo just kangwa kadikidiki. Mbokudza a funny story yakamboitika so. Right, ndine imwe shamwari yangu so one day yakanditesta. Yakanditesta ichiti ndatenga mota. Ndakaona in fact ndakaona yakaisa mota pa status. Ichiti yatenga imwe mota. So ndakambunza ndikati watotenga imwe mota here chichi but ndatenga mota ya. Na ndakuziva kuti mota yanga yakaisa hake pa status pake yanga iri brother yake imwewo yanga yatenga mota. Akabva anditi ya imota yangu but usaudze kana munhu zvako because ndiwo wandangoudza. Inini ndobva ndati musiwoyo in fact ndobva ndangoti alright bo. Zvasimboro mumind mangu kuti ndizoudza umwe munhu. Izvo handina kuziva kuti shamwari yangu yaitongondivharawo sekungotambawo neni zvayo. Handizi kuti ainditesta here kana kuti chii chakaitika. But unoziva kuti vakadzi vanhu vanofungidza kuti vakadzi ndo vanoremerwa chete. In fact ndandisina kana idea yekuti ndichaudza munhu. But takazongopindawo mune imwe conversation nomwe muzukuru wangu aizivawo chi shamwari yangu iyo. Arisei komfeso wako arisei mfeso ari bo chichi paya. Akatenga imwe mota ka. Zviya zvandakanzi chi usaudza umwe munhu. Ndaudza chi muzukuru wangu. Ako inini pane munoziva here kuti pane imwe time yekuti unoita chinhu usingazivi kuti chinhu chiya chichazoita sei. Chichazosvika chichazodzoka back kumuridzi. Unongoti iwe unoita kukalkuletera zvako wega kuti muzukuru wangu dzokewo ozonoudza mufesi here kuti ndakanzwa naPeter kuti wakatenga imwe mota. So inini paya handaremerwawo paya. Munhu semunhu wenyama zvirimo muvanhu wenyama. Vanhu vatomboremerwawo muchesti munoida kungoudza someone. But that was not the case with me. In a way kuti takangotaura about someone. And it's normal kuti iwewe pane munhu unototaura. Not necessarily kuti unenge uchitaura something against the person. But unenge uchitongotaurawo maybe something good or kuti munhu ari kutobudirira ari kupusha mufesi and stuff. Saka ini ndakangotaurawo uchitongotaurawo nyaya kuti mufesi achi ane imwe mota. Ndakapinzira imwe mota. Inga akaipa. Saka ina ndakuziva kuti mufesi wangu uyu anga agara achitohaipiwawo chi nemuzukuru wangu. Saka muzukuru wangu akabva aendawo kunoudza shamwari yake. Apa shamwari yake yanga ine connection futi nemufesi wangu. Munhu akaudzwa nemuzukuru wangu akazofonera mufesi wangu ndobva amuti ndakanzwa kuti wakatenga imwe mota wakapenga. Like vari kutaurawo sevanhu vanowiriranawo chi. Sevanhu vanowirirana futi. Ndakanzwa kuti wakatenga imwe mota. Apa inini apa ndini munhu wananga akaudziwa. Imagine. Saka mufesi akangoti achidropa call kwaibva adzoka kwandiri. Mutarana haubetsereki. Hauiti. Ndaikutesta kana. Wakatoudza vanhu. So ndakabva ndanyarawo paya. Koko pari pasha une ucharamba. And aitaurikika nyaya yacho kuti hanzi uzoda kujustify uda kunyepa kuti hanzi ndina kutaura ndakazo pane mambo kuti ndione ngokaudziwa ende kubuda kune kwaita nyaya ndiwe chete hakuna umwe munhu. So nyaya yakadzoka kwandiri. Ini ndobva zvandibvawo paya ndadzokera kumuzukuru. Nyaya yakazonofira kumuzukuru manje. Muzukuru akabva apidiguka akati nemiwo kule maimbondiudzire iyochi. Ini
Saka kuti vanhu maindiudzira chii. Saka nyaya yakabva yangoperera pandiri. Nyaya yese yakabva yafira pandiri. So the reason why ndichikuudza nyaya iyi ndeyekuti ndoda kuti usiye kutaura nyaya dzevanhu. Siyana nemakuhwa. I know izvozvi pauri ipapo pawakatogara ipapo utori munhu waMwari kudaro. Hautongori just munhu nje. Pauri ipapo unototaura kuti ina nditauri nyaya dzevamwe vanhu. But I'm telling you, it's normal. It's normal. Zvitori possible. Unogona kutotaura nyaya yasomeone. Unogona kutotaura about someone. Hakuna munhu asingatauri about someone. Let's be honest here. Hakuna munhu asingatauri about someone. But kune vamwe vanozoenda kuma extreme. Kunyatsodzika chaiko, kunyatsotsvaga zvituro, kunyatsokwidibira migomo. Mothers kunze uko kuZimbabwe uko vakabata zvimahosipipe vakadongorerana pamajuraho paya. Mapoto anotsva mumba vanhu vachitaura makuhwa, kurudunura kuita kurudunura. So I'm not justifying what I did. I did wrong. Ndakataurawo zvanana ndisataure. So ini ndakuuyawo needucation, ndakuuyawo nekudzidzisa. Ndadzidzawo kuti ayo taura zvinhu zvevanhu kuri wrong. So ndakuuya kuzokudzidzisayo. Inini, let me tell you something. I'm not going to be that one person who comes to you pretending that I'm a holy person, I'm a perfect person. I'm not a perfect person. And don't even come to me with a perfect person. I don't steal from people and say, but ndirikungotaura zveperfection zvekuti dzimwe nguva ndinogona kutotaurawo nyaya yako kuna someone. But from there I learned kuti ayo even nyaya yeumwe munhu isina basa, ukaiona iwewe sekunge haina basa, ngoikipa. Maybe rutoteswa. Just siyana nenyaya dzevanhu. Chiri kukuremera icho chichengete chiri imomo. Saka inini chete ndauya panapa ndizodzidzisa munhu kuti siyana nenyaya dzevanhu. Dzimwe nyaya dzamakataura ndo dzakaputsa misha yevanhu. Makuhwa hana vakadzi chete. Vakadzi musambopomerwa mega muchinzi hanzi makuhwa vakadzi makuhwa. Varume vanoremerwa, kuremerwa. Mauber driver aya ari pamafoni anopedza 1 hour ari pafoni anenge achinyeya umwe munhu. Komfesi uya azodai. Ningi uya mfesi uya anenge anotopenga uya asati aroorana nhasi munhu mukuru akadaro. Kunyeya kwese ikoko kwamene muchiita varume. Saka siyanai neunyeya. Nyeya kwenyu kwaputsa misha yevanhu. Nyeya kwenyu kwaputsa ufriendship. Ushamwari hwenyu nevanhu. And I'm not saying only you. Even inini ndiri kutozvitsiurawo ipo paya. Do you know kuti pane zvimwe zvinhu zvandotaura inini? I think ndoti ndiMwari vanenge vakutaura through inini. Zvekuti dzimwe nguva pande nda-activated ndichitaura paya ndinogona kutaura zvimwe zvinhu zvekuti ndinombopoza so. Ndomboti apa ndazvireva. But ndinokondinya. Because ndinotodzorekawo mukutaura ikoko yakwe. Do you know kuti inini I watch most of my videos? Not most, all my videos. After I have uploaded the video, ndinoiona kaviri katatu. And then ndinotodzidza zvimwe zvinhu zvekuti ndinoti am I the one who said this? So yeah, guys, zvinotoitika and for sure zvinoitika. Varume vane makuhwa, varume vanototaurawo vamwe varume. Saka musambonyeperwa vakadzi muchipomerwa mega uchinzi vakadzi makuhwa. Hakuna munhu anoswera. It's very rare. As long as uchiswera uchicommunicate nevanhu vakawanda ukaswera na someone, makuhwa unotorudunura chete. I don't care however you want to justify it as a man kuti haisati namakuhwa. I'm telling you, there is always, kana une 3 my friends, there is always that moment yekuti unonyeya umoshamwari. Kana une 3 my friends, there is always that time yekuti unonyeya friend yako. Iripo, I'm telling you, don't say no. Iripo that time yekuti sometimes aunyeyi nokuti hanzi you want to harm the person. But kutongonyeya nokuti uremerwa. Varume vanotoremerwa. Saka inini ndoda kungotsiura nyaya yekuremerwa. Varume ngatiitei steady. Tidzikame, timire sevarume. Kana tiri varume, ngatimbosiyai kutaura nyaya dzevamwe vanhu. Mumwe wacho ndini ndakatosiyana nazvo. Kubva ipapo handiti izvozvo. Because ndakuziva makonsekwensi azvo kuti zvinodzokera iwewe. Imagine muzukuru wangu kutodzoka kwandiri kutondipidikira kuti hanzi imiwo kule maimbondiudzira chii. And yeah, for sure ndakadzidza.
Saka dzidza from my story. Dzidza from my story. The only gossip that you are allowed to tell is the gospel. Good spell. Go and cast out a good spell there. Yeah. And I want to gossip about Jesus. Tell people, Kuti, do you know there was a man named Jesus? You know he died for our sins. Things of that nature. That's the gospel you are allowed to tell. Saparidze umwe munhu. Siyana nenyaya dzevanhu. Siyana nokugurira magadheni evanhu. Kana munhu achibudirira kukudarika, imbosiya, siyana nenyaya dzake. Tanga ukakuletera vanhu mari, mufeso handichamunzwisisi, anenge akabata chete. Waukakuletera munhu mari. Because iwe unenge uchifungidzira kuti, alright, akapinda akadai, akazotengesa ichi neichi, but mari yaari kutaura yaanayo apa, yakawandisa, azoiwanepi. The fact yekuti iwe watadza ukakuleta kuti mari yemunhu akaiwanepi wakutoti akaromba. Wakutoti abata gwenzi. Even inini, makandiona ndabudirira ini, imbosiyana ini kuti hanzi ndaromba even, do you know kuti even inini pachangu panapa? Some of my family members vanototi hanzi, akaromba nemari, handina mari. But it's just that takakurira mupoverty, so much poverty yekuti munhu ukabata $1,000 unenge uchitonzi uri mupfumi. Paunoenda kuZimbabwe paya wonoti ukuda kunoroora, like inini, I'll tell you this, inini ndakaenda kunoroora and ndakachargewa about approximately $9,000. And panaenda kunoroora ndakanobvisa $5,000, right? But vanhu vandakakura navo tichitambura havana kuzvinzwisisa. They thought I have a lot of money and all that. But do you know kuti ndakatora everything that I had only kuti ndinobhadhara mudzimai wangu, only kuti ndinobvisira mudzimai wangu. And this is for you also, varume vasati vabvisira. Kana vasati vabvisira, chikwereti hachidiwe even kudenga. Hauripindi ukaita zvokutamba, bvisai roora varume. Musati hanze regai timbotanga tadai timbotanga. The reason why mukadzi wako asiri kunyanya kukutrust izvizvi inyaya yekuti hausati waroora. Ukaroora anenge aunyatsoziva kuti I belong here. Hakuna murume uyu hakuna kwaanoenda akabvisira. The fact yekuti hausati waroora izvizvi ndio irikutoita kuti mukadzi wako aite ambochengeta tumwe tuma savings twake kuside, because haasi kuziva kuti one day unogona kungomuka wakamuti sva. Saka endai munoroora. Ndakuudzirai nyaya iyi, not kuti ndibrege kuti ndine mari or anything. Handitorina mari izvozvi ndikatokuudzai kuti ndine mari munotondiseka. But mari iyoyo ndakaiseva I think 3 years ndichiseva mari yekuroora. Nini munoti somebody who come to you ndichikunyeperai kuti hanzi ndine mari iwo ndazodai handina mari. Handina izvozvi pandiri panapa handina kana mari inosvika kana $500 handina. Endai munobvisa roora. Vakadzi isecurity yemunhukadzi iyoyo. Ukamubvisira anobva anyatsoziva kuti ndawe pano. Mukadzi anofanira kuita kamwe ka-authority pamba pake, so pamba pauri kugara ipapo anofanira kuita ka-authority kekuti anototi baba imbosumukai apa nimbotsvaira please. But the fact yekuti haasi kudaro anotongoona pano apa panonge pasiri pangu panapa. Saka ka-authority kamwe aka handina. Izvozvi uri kufungidzira kuti mukadzi wako chirecho, uri kufungidzira kuti mukadzi wako haabetseri because haana kutenga mapoto, haana kutenga maplates. Ari kuziva kuti panapa handisati ndacertain kuti ndiriwepo here zveshuwa. Because this guy haambonditorewo kuenda neni kuhama dzake, haambonditorewo kuenda kumusha kwavo, haambotauriwo nehama dzangu and all that. Hauna kubhadhara roora wakugara nemukadzi for 5 years. Sorry ndakuenda off topic. Ndiri munhu anowandirwa nezvekutaura. Panyaya yangu nanchidzoka kumakuhwa. Siyana nemakuhwa vanhurume ndatisiyana nemakuhwa. Hatina makuhwa vakadzi. Inini pano ndiri panapa. Even ndikafonera munhu izvozvi. Murume izvozvi kufonera kutopurenga mumwe murume. We can start to talk about someone kuti look uya ndoona sekuti anobhaiza pakudai. Haumboribukwi. Hakuna murume anombokurebuka kuti kutaura about someone else. Munotosimbisana. But izvozvi ukada kutaura nyaya neni dzekutaura about someone, ndogona kungodavira nyaya dzako kuti mawani inga pakaipa. Handisina point because ndadzidza. Hanzi you learn through what you go through. Peter Mutarani ndo zita rangu. Ladies and gentlemen, thank you so much. Mosara zvakanaka. Is it Sunday? Mova neSunday yakanaka. Muende uchechi ndapota. Imbosiyanai nezvamuri kuona paYouTube zvavanhu vari kuti Jesu murungu Bible raka siyanai nazvo izvozvo. Zvakataurwa izvozvo kunzi nemazuva ekupedzisira many people will desert from the faith. Knowledge shall increase. This is it. People are discovering new things. Spirits are out there to deceive people. So enda kuchechi
ndonamata ndega mumba iera iyoyo. The fact yekuti hausi kutoona chechi inayo yekuti doctrine raMwari chairo risati rapinda mauri. Shoko raMwari chairo rikapinda mauri, it will be easy for you to identify a church. I know kune vamwe vanhu vekuti vari kune dzimwe nyika dziri kure dzekuti machurches ema-Africans kune kusina, kune machurches aya vanotaura marudzi ikoko. Yeah, I understand. You can pray and worship God alone. That's okay. But if there are many churches kwauri ikoko, especially uri muAfrica, voti hanzi ndonamatira kumba because ndakadisappointwa nana papa ningi. Aiwa, havasi vese vana papa vanoita zvechitsotsi izvi. The secret yanoda kuudza, enda kuchechi kachechi kadiki kaya kamune muchisora kaya enda ikoko. Ndo kwaunonokura, kwaunonova nespiritual growth ikoko. Kwamune makawanda uko, kwausinga acknowledge, kwausingapiwe mukana wekumboparidzawo. Aiwa, mbomira, handisi kuti kuri wrong, but ndiri kuti enda uko kwaunonokura spiritually. Kwekuti unosangana napastor wako muchisheka mahands, muchitaura napastor muchikurukura. Kwete kuti apastor wekuti munomuona only pa-screen, pa-TV. Ari uko nemicrophone. Pastor yeye anenge asi, ndinowanzobuda munyaya dza. Ndinowandirwa nezvekutaura, Mwari ndomuda sterek man. Mwari ndomuda sterek. Do you know that every conversation I make turn out to be godly? Either tikatanga kutaura, even ndikafonera shamwari dzangu, tikatanga kutaura about weather or anything else, zvatoenda Mwari mukati. So mundiregerera unaida ngotsiura makuhwa pandava panapa, but hey, ndazongo. Anyway, ladies and gentlemen, thank you so much. The video ranhasi richava short because ndoziva kuti mune maendawo church, mune muchinamata, and hakuna zvamuri kuita. Saka kavideo kanhasi tikati mbokaita kashort one. Saka video kanhasi tikati mbokaita kashort one. Zita ndatini ndoitwa Peter Mutarani. Wo subscriber, wo share. Ndiri pano. I'm here to entertain you with the gospel, to entertain you with the good news. Every story that I'm going to tell you here, it's now going to switch uko kwa Maru. I glorify God. Ladies and gentlemen, once again, it is a goodbye. Yeah, for sure. Now it's bye-bye. Now it's a bye-bye. Now ndaku bye-bye Simon. Anshazoki. But boss namboti bye-bye ka ndichiri panapa futi. Anyway, ladies and gentlemen, bye-bye.